Vamwe vari muprizeni asi vari kuwanza tuma sizeni ndavaona kudambudza tuma kwesheni uyai pa service station paya pando pakabhima kana kuimhanyisa unonga wona nikuvapengesa hapana pavachanditiso ndirikutengesa ndirikutengesa ndisikutengesa munonga wona kunge gaspi vese ndirikuvanhongesa nikuvanhongesa nikuvanhongesa ndembedaka uyo akatobuka zvekutongeswa zvekutongeswa ndisikutongeswa paiko zvinomoto wachofutikani wabvira pakunge zvimoko zviyaka zviri kutizira pakuona ngoma dzachofuta ndisikudzidzira ndakutoita kunge ndiri kufinhura pindura vauya vakati pindura saka vakutoona kuti ngoma ndakutovakanzura nekuti ndinindandinida unongoona mutongi gava nekuti vakandibata mande ndikavabata tuesday vanga vandemerera wednesday pandakanobata thursday bata friday saturday sunday atirare ya holiday vakandibata mande ndikavabata tuesday vanga vandemerera wednesday pandakanobata thursday bata friday saturday sunday atimire ya holiday chetanofunza kana dj masaka mbida isi cheusi itori baka munongoona pandasvika baka baka adhaka dhaka zvinhu zvacho zvakunaka sanikavoona ndina ethaton chingwanda kunge protoni vaudze ndabuda kana notoni ava vese vakutengeso ngekotoni muchechi ari madhikoni takutovabatisa kana nikoni vaudze paiko zvino ndatonsaladi kunge uya.